International Women's Day. There are so many things which the government is doing. We are advancing women's leadership and voices in every sector, at every table where decisions are made. Women must be actively championed to step into sector defining roles, shape groundbreaking policies, drive innovation, and lead organizational transformation. Baba, President wedu akutaurwa nenyaya rural transformation. Toda kuti zvamunogadzira nemaoko enyu zvisaore. We don't want kuti kana marima mabanana ora. Tinoda kuti tiuye pamunogara toisa processing plant, mogadzira banana flour, mogadzira banana chips. Ndo zviri kutaurwa na President Dr. E.D. Mnangagwa. Dr. E.D. Mnangagwa ari kuti 35,000 villages munyika yese kunofanirwa kuitwa goal. Munoona Minister we Water and Agriculture achifamba kunofanirwa kuitwa irrigation. Climate change yakauya, mvura haichanaya zvaita kudhara. President Mnangagwa voti haiwa hatidi kusunza, honai pawakangopinda pachigaro. Ava muvanoita zvokutamba nazvo. Takamboona muZimbabwe vanhu vachimira maqueues kumirira petrol nediesel. Tikaona chitaiti tikapinda mucabinet 1 hour yese yaipera titaura zvekuita import chibage kubva kunana Mexico, Brazil nekusouth Africa. President Mnangagwa vakauya nemapolicies vakangwara vakati tinoda kuti tiwake nyika yedu seZimbabwe. Hazvinei kuti tine masanctions akaiswa patiri. Isu kana tazvipira vana veZimbabwe tinovaka madhamu, tovaka mairrigation, tovaka matowns edu, tovaka maroad edu. Honai Bight Bridge, ukanga uri mundege unotofunga kuti warasika, ofunga kuti koibhodha nderekupi. Zvese izvozvo zviri kuitwa na President ane rudo nevanhu pamwoyo. Tichitarisa mudzimai pese pese pari kuti uri kuwanei, uri kuitawo nezvei, uri mumakadhemia, makadhemia ari kubhadharwa zvakanaka here, uri kurima donje riri kubhadharwa zvakanaka here, uri kurima tobacco uri kubhadharwa zvakanaka. Hakusisina nguva iya yekuti mai wobinduka kurima kumusha kana zvonotengeswa kumasales floor senge fodya mai haupo, baba vakutotsvaga musikana umwe mutaundi. Hazvibvumirwe izvozvo. Baba vakabva kumasales floor kwamaendesa fodya yenyu vasina mari, imhosva. President Mnangagwa vanoti imhosva ndo zvimwe zvazvinhu dzakamirira. Isu tine malawyers kuministry kwedu, kana varipo vakatowitnessa izvozvo. Malawyers anokubhadhara dzimwe nguva anorwadza, mari dzacho dzavanotaura dzakawanda. President Mnangagwa vanondipa ndine malawyers muministry mangu vanotarisa zvinenge zvichinetsa. Kana iri land ownership pane munhu akutorera minda, ma-war veterans musatorerwe minda asikana nevakomana. Muriko here ma-war veterans? Hatidi munhu anotorerwa minda yake because President vakaramba izvozvo. Nyorai, usacheme wakagara pasi, enda pane kwaunonobatsirwa. Kuno kuManicaland muna advocate Mugadza vanochemerwa nezvese iva. Mwana apasa ne15 units usamuchengete kumba, enda naye kuna Minister Mugadza. Mwana apasa 11 units, 10 units hausamuchengeta, una mari. Asi President Mnangagwa ane ma-scholarship inonzi presidential scholarships, inotarisa vana vane chipo chekuti vasimudzwe na president voenda kuma-universities vodzoka vama-engineer, vanoenda vanodzidza STEM, science, technology, engineering and mathematics. Saka tarisai zvipo zvevana venyu, vanasikana nevanakomana. Sehurumende zvese izvozvo zvinofanirwa kubetserwa. Nyaya yekuti zvamunogadzira zvitengeswe ndamboitaura. Kuona kuti manyatso sununguka, wamirawo wapo, wakuda kuitawo kansela, usanzwe zvako iwe, vanogona kukutyisidzira, obva kutaura kuti hure, vakutoda kuti murume wako atigara pasi. Ene ndiri kuti kana waitapinda muchigaro uri mwanasikana, fambira. Kwese kune mudzimai vanenge vauya. Ndichiremekedza Pastor Nhuka vedu vanoramba vachingoparidza zvekuti unotendeuka wotenderera wotendeuka futi. Civil society iri pano, ma-exhibitors mese muri pano ndinokuremekedzai zvikuru. Vandisina kudoma indaa yekuti handidi kuti vanhu vazive kuti munofarirwa na Minister of State muri pakati kati pemoyo.
Madzimai we tinotenda zuva guru ranhasi ratakaunganira pano. Ndapuwa basa rekuti ndichingamidze mukokwa wedu mukuru nevaenzi vese vauya kuno kuManicaland. Mukokwa wedu mukuru ndinokuremekedzai nekukuchingamidzai nemaoko maviri kuno kumanyika tiri kuno kuChipinge. Chikanyi hanzi kanyi kwanaka, ndizvo here? Aiwa, zvinofadza. Tinokutendai kuti mati event ino iitirwe kuno kuManicaland ichiitirwa kuno kuChipinge. Ramai yenyu makadaro, ngatimbovarovera maoko. Manicaland province inokutendai zvikuru. Tinoremekedza madzimai kuno. In fact kuno tinototi mukadzi ndiye musoro wemba, murume ibhareta chete. Muno muManicaland mune vanhu 2,075,000 plus. Madzimai 52%, 1,037,000. Varume 965,000 chete. Kureva kuti madzimai ndimi muri kutonga. Madzimai edu ekuno kuManicaland Guest of Honor vakangwara, vanoshanda, vane simba, vanochena, ende futi havamwi mapiritsi ekutsvuka. Guest of Honor isu tinenzwa manyukunyuku kuno kuManicaland kana tichitaura zvemadzimai. Kuno tine madzimai akabudirira anozikanwa nyika yese. Ndotanga nemi Guest of Honor. Yes, mbiri yenyu inozikanwa, nhoroondo yenyu inozikanwa. You are one of the most powerful women in Zimbabwe. Tinavo chairman wedu wemusangano wese weZANU PF, the first female minister of defense, Mai Muchinguri. Tinavo medical doctor wedu, Dr. Medeline Nyamwanza Makonese. She was born and she grew up here in Manicaland. Nevamwe vakawanda vekuti nguva yanga iripo ndaizokudonongorerai. Magirls school wedu ane mbiri munovaziva, vana Bonda, vana Lydia Chimono nana Mutare Girls aya pakabva hamba rakazanga dzemadzimai dzakabata nzvimbo, dzakabata zvigaro zvepamusoro. Tinonzwa kuzvininipisa kukuru nemaprograms amuri kuita muZimbabwe yese muno nebasa ramakapuhwa na President wedu Dr. Emmerson Damzo Mnangagwa. Vatinotenda zvikuru kuti vakapa mwana wedu wekuManicaland basa guru ramuri kuita ende muchirigona. Kuno tinodada nemaprograms akawanda, ndichangomenshena mashoma ari mumusoro mangu izvozvi. Jopa Safe Market iri kuita, hauna processing plant iyo yatomirira kuti ivhurwe nemukuru wenyika. Ndakapfuura napo manje ndikaona kuti mai we pachabuda machips ekuti ukaadya kana une mapundu kumeso anopera. Tine Sinara Dairy, Chikanga Mushroom Project nemamwe akadaro ari kutidadisa muno muManicaland seManicaland. Women empowerment and gender equality inopracticwa muno muManicaland nemwoyo wese.